sunshine, Zim Love in the building, it's our time. Stylish, trendy, full of fire. Top Penguin, take it higher. Me say we bring the vibes, we bring the style. Top Penguin podcast, make you listen for a while. Zim Love in the fashion, we walk in the trend. Every time we step out, the energy we send. One T. From the city to the street, me hear the sound. Top Penguin podcast, it's one renowned. What is she? The flexing in the gear, stylish and trending, we're ready for the air. Top Penguin, we speak the truth. Zim Love, fresh from the root. Top Penguin, when make a move. Zim Love, got the style to prove. The mic in on me hand, we ready for the show. Top Penguin bringing vibes that the whole world know. Zim Love the fashion with the flyest crew. Stylish from head to toe, every piece brand new. Every step we take, every beat we drop. Top Penguin keep it real non-stop. Within love and we back, we walk with pride. What is she? Passion we cannot hide. Yo, Zim Love got the drip, we fresh and clean. Top Penguin got the vibe, so we live the dream. From the streets to way we in the scene. Start down bold like we seen in the magazine. Zim Love on my body, yo, it's how we roll. Fashion and music, yo, we taking control. Top Penguin and Zim Love, together we strong. We move to the rhythm, we dance all night long. Top Penguin, we speak the truth. Zim Love, fresh from the root. Top Penguin, Wakachena mkomana. find your voice. Top Penguin knows the time to fly. We Zim Love, we step out shining bright. Together we are force, everything feel right. Top Penguin, Zim Love in other place. Stylish and trendy, we lead the race. Find a voice, let the world see. Top Penguin, Zim Love, the rhythm of the street. Great. Here's the finalized version for clarity. Welcome to the Top Penguin podcast, the place where you find your voice. All right. Mkomana urukuninzwa here. Hello. Yes, you are sound. Iri clear singa idenaiga. Kwakadi. Ndimi mafumo bata jongwe muromo. Unoziva kuti pano esandumeta nawo mapodcast ka. Ndinonzwa nekumirira kusvika vamwe vanhu vaita kuramwa chaiko chaiko. Umwe mukomana okuziswa anenge achitondimhanyisa zvisingaiti kuti iwe apa ndanzi uyana 6 am kumirira. All right, I'm just making sure on the sound kuti iri clear say Satatanga. Can you hear me loud and clear kwamuri gogo? Chaizo perfect. Right. Good. Ini kana zvakadaro kazvidongondifadza because ndo zvatainga panapa kuti zvinyatsoita nirika. Right, ndinoziva kuti vanhu tanga tapaudza kuti tinotanga, okay, tikutanga exactly in the next 59 seconds. Wagadzira ro wanwa mvura here, ini nangu ndinayo mvura panapa mboita chipisa nyota nini andika kuti voice rite clear naika. Yeah, mvura inowanikwa. Hydration status andire. Mvura inowanikwa. Lovely. Hey, ma comments atotanga kuya vanhu vari kukwazisa vachita sei maiwe. Right, guys, imimi chivana mangoda share live andika. Inini ndikucleaninga kuno kundichishare live andika. Munhu wese ndikuklika munhu wese panapa. Ngati share live, guys. Let's share the live andika. Muchamuzive here mkomana. Let's share the live, guys. Let's share the live andika. And share the live on your side as well andika. All right, I think we are good to go. All right, ladies and gentlemen, welcome to the Top Penguin podcast, where you find your voice. I'm your host, Top Penguin, and not forgetting our sponsors, Zim Love Aniriga. Right, ladies and gentlemen, Nasi Tinaye Mkomana, one of the legends in the acting industry, Zimbabwe. Tinaye Mkomana Mbudzi Yadura. Mbudzi Yadura, welcome to the podcast. Tinotenda mukoma, tinokutenda nenguva yamachipa yekuti timbokurukura. Lovely. Vatariri kunyika. That's good. Saka, inini pekutanga jandoda utanga nazo andiri. Inini, I would love you to introduce yourself kumore Zimbabwe kuti who is Mbudzi Yadura? Mbudzi Yadura ndiyani?
mbudzi yadhura ndimbudzi yadhura. inenge ichidhurira kupi iyo mbudzi inonzi mbudzi yadhura? Mumbotudzawo, because zita iro riri kunzi rinzi mbudzi yadhura rakabvepi? Chimbonyatsotiudza kuti unzi mbudzi yadhura chii chaitika? Zita iri rakabva ameno munyori Enoch Chihombori, the creator of Gringo, ndiye akatanga nembudzi yadhura iyi. Zita iri zvakaitika ndezvekuti paakakasta role iyi akamunza kuti ndine imwe role yaunogona ndofunga kuti uite, andoda kuti uite, but zita racho unongochiti mbudzi yadhura. Inini semunhu anga ari more interested in acting than names, Right. I just said, so I was bothered by the name. I was taking the part. Semunhu aifarira zvekufadza vanhu. Right. Saka rani makore mangari zita iri? Because ndoziva kuti iri zita iri kairi rakabva kudhara, sitereka ari zita ramanje manje iri rakabva kopi zita iri kudhara? Rani makore mangani zita irori? Kana ndisingakanganisi ndakatanga kuita pati yambudzi yadhura wazita 2001. Ndinganyeba sambudzi yadhura kaunoitawo chikanganwa. Ndisati tomboenda kure, pene munhu akati anzi ndiwe wekuvharwa dhora naGringo here? Banda, so rest in peace. Vanhu vanoita mistake ipapo. Mbudzi yadhura killer statement yake wadi kutarisa kusaidi. Right. Punchline. Right. Aiwa. Thank you so much mbudzi yadhura. Saka now as muri yeZimbabwe murungoona tinaye mukuona mbudzi yadhura, famously known from kuacta kwavakaita pana Gringo wanditika. And mbudzi yadhura ndisandatoenda kure. Outfit yako iyi aya macrossband aya netrouser rako unozvitenga kupi? Ndiani akakudesignira and what inspired that? Okay. Zvakaitika ndezvekuti kune vanoziva mbudzi yadhura kuti vanofollowa Gringo. This was not my origin. Right. Ndandine outfit nekakepi kaenda paside nechitrack bottom nesheti yaisungwa newire. Right. But as years went by, I started hating that outfit. But akati no, the right akati no, you can't take out that outfit because that is mbudzi yadhura. So akati unless if you've got a good way of changing that outfit that I know, I'll think about it. I'm the late Charlie Chaplin. Right. Big up to that. I used to watch my video at Charlie Chaplin. So I had to come up with a plan to change hembe. And pandakachinja hembe, most of you know anoacha Gringo. Gringo the troublemaker. So I had to put acid bottom rangu reri ndaimoshandisa reri. Kabva rafurika kumashure. Pane sini inobuda ichinzi na the late Gringo. Kwayo bhukwa zvinenge rakaputikirwa nebhombo. Mujara kuti kuna chipo enda unotora hembe dzangu dziri muwashing basket umupe. So munyaya hembe dzagweshe that's why ari oversize. Ndopaka outfit and when I told the writer plan yangu kuti tochinja say outfit, he liked it. Otherwise ndaenda ndisina kumuconvince handisina kupfeka outfit yandofarira. Interesting. Saka inini ndira kutaura kuti pawakatanga kuacta mbudzi yadhura zvekuacta izvizvi, who was your inspiration? I know you mentioned Charlie Chaplin, yes. Was there any other inspiration munhu akakuinspire wokuti kuti amananga inda kutoda zvekuacta ndauda kutoti zvipise panapa? Growing up we used to watch Mukadota. Right. We used to like Sana Parafini, Vanam, Wasuyu, what's his name? So those things inspired us. But honestly speaking, accident
I mean, sorry, I started acting. So the other time, my class teacher was a drama, was the school a drama teacher. Saka taiti mastoita class a drama. So I was there the other time. Ndasara ndichinyorawo tuma corrections twangu vedrama bva vauya pandotanga kuona zviri kuti mandakonakirwa. So ndandangoti everyday ndakusara. Then the other time ndazopuwawo kapati kekuti kapati akaka. Pandakaita, I remember that I had 2 lines, but 2 lines hadzaiitwa ndikuita book. Right. Meaning, sorry. And proceed. Okay, and that's how I started primary school. Then secondary, I didn't continue doing drama. But akazoti, but ndandi munhu aingotaura tuma jokes muclass chichi ndimbokenwawo. One incident yakaitika ndeyekuti pane musikana akabvunzwa question anga akagara paside pangu, saka ndakabva ndadhonza chair. Saka achipika anga ndakadhonza chair, paakapedza akabva adonha pasi, class yese ikaseka. Right. Then I also remember another incident yekuti ndakacheka shirt yekuchikoro. Vandanyatsosunga taibva ndapfeka juice. Saka tatine extra lesson. So ndakambo shirt yavanobvaona kuti kasheti karikugumira. Ndaningori nekola chete. Ndonubuka iwe. Yes. So saka after the extra lesson papauya teacher akauya. Zvikanzi vanhu vangoti ngatibise majuice. Saka teacher akasenza kuti there's something. Zvikanzi munhu wese bisai juice. Mandabisa. One pandanokenwa vaheadmaster. At the time, tatiri muclass, I know English teacher wangu, I think it was Mrs. Mangwandi. Vakabva vatizvo pay attention. Saka vanhu vachiti anozwa nangoti how much. Saka mwedu zvakanzwikwa sei. Bless vandaenda. Abandanzi Zimbama akudhara kwairohwa vana kuchikoro kwete zvemakuita zvekutamba. Bandarohwa mbama udaro chidzoka unogara pasi. Bandakufamba ndichiswinga zvimwe zvezvi zvizoka kuno. So besides that, I go create out my jokes in class. So it so happened at the time, our history teacher, Mr. Nyako, akapiwa akanzi itai a play to commemorate Soweto massacre, June 16. So zvikanzi just akatongonzima kusena cho chitoitai unganidzai vana muite play. So saka what he did now, my class is a side teacher, takabva taritsvaga vanhu vane kamusikanzwa vanokrea kutuma jokes, and I happened to be one of the guys. Akanzi Blessing, we want to do this. And unotora hembe. Pandaenda unotora hembe. We rehearsed. I was a news reader, so I was informed too then. So went kuchikoro padanga high school, but takaresa okay. Pandaenda I was a news reader. Pandapinda muhall, pandawerenga news dzangu. I remember nditora kaglasi kemvura ndikuverenga chimbonwera sezvizvi. Asi maitogonera zvekuverenga zvanga zvakanyorwa, because kuverenga kwacho kunotoda munhu anga akati vhurikeika kuti kwanze kugeti gona kuverenga. Makagona kudziverenga ere nawo? By God's grace, I don't know what. Nausea, whole yes, I remember the hall was full. And then going to Musot one, so I did it so well, and that was the breakthrough. And then the school drama club, we have a shades of we are joining drama, and I joined a drama club in Pachikoro. I then linked up with the guys in the Fano Capesi and the late Elisha Ndumiana and some other guys, Elton, Solomon Tetwa, but I don't think I vakomana vakapedza chikoro vatafoma drama club kakare out of school. Ndanda kutoshanda ndichikuskuru, ndanda kutoshanda kuchiita zvemadrama nevakomana avo. Tikatowa Manicaland zvakanyanya, tikashanda nema NGOs tichiita maplays malaria,
TB, cholera, and stuff like that. Ministry of Health, tema projects ataita now, until I relocated to Harare. That was in 1996. Then ndopandakazojoin a group rainzi Screen Talent. That's where I met a lot of guys vandaiona paTV, and ndakarohwa nehana. These guys. So ndopandakatanga kuendaiko, ndopandakabva ndasangana futi the late Lazarus Bora ku Screen Talent ikokoko. Tikatanga kuitawo zvataita, vanhu vachingonakirwa. Time yacho tatakawandira kuno kustage, chingonzi vandewe stage. Club yacho ainge iri yeTV, vanhu vaiita zveTV, vaita futi mavoice over paradio. So zvakandibatsira. I also gained experience kusvikawo Enoch Chihombori joined in. I remember nditanga kuita tumabasa. I remember my first job yanga iri advert yepaTV, and akaita yaitaura nezvematissue, and ndikazoita Yellow Card, ndikazoita Gringo, and yeah, the list is endless. That's so interesting, Mbudziadura. And background yako, even on our comment section, muri kupisa Hans Aiwa, you are a goat. Rozviziva kuti kana uchiti goti, kana muri kuti goti munotaura goti as in goat or goti yaMbudziadura, but anyway, Hans, you are the goat. Vanhu vanofara chaizvo newe. Hans, this you guys made TV so interesting. My other question will be, Mbudziadura, can you tell us about your pages? Kuti vanhu vanokubata papi in terms of your my pages. I know there's Mbudziadura TV. Ngatimbotaura zvema pages enyu, then we get back and toramba tichitaura reminder vanhu about your pages. Page yangu iri kupisa mazuva ano yakanzi Mbudziadura TV. Mbudziadura TV, it's a new page, a new page. Of course, ndine yekudhara yainzi yakangonzi Mbudziadura, but kune vanondifollow vari kuona kuti zvandakuwandira kuMbudziadura TV due to some reasons. Then ndine also YouTube channel yakanzi Mbudziadura. You can also subscribe, like, and share to that page. Ndokwandinokanda mawebsite anoita. Ndinoshanda futi nemwana waGringo these days at Raibora. I just want to thank God for the support that I'm getting these days. It's amazing. It's amazing, and I know kuti ndinotenda Mwari because the love from vanondifollow is just out of this world, and I want to thank God for us. Right. Thank you so much. So to all those who've just joined us, ladies and gentlemen, welcome to the Toa Penguin podcast, where you find your voice. I'm your host, Toa Penguin, aka Tawanda Mwanangu. Naiga, not forgetting our sponsors and partners, Zimlove. Nasi tinaye mkomana Mbudziadura, famously known from the Gringo series. Mbudziadura is a goat, Mbudzi, but is a legend in the acting industry. These people is one of the legends who entertained us back in the day. Naiga, tinaye panapa, and ndikukumbira kuti guys support him, follow him on his pages. And Mbudziadura TV and vane YouTube channel yavo, varipo pa Facebook and vane pages avo. Please follow Mbudziadura. Right, Mbudziadura, can you differentiate between Blessing Chimowa na Mbudziadura? Because toda kuziva musiyano, pana musiyano here. Pane musiyano zveshuwa. Mbudziadura is this person anenge aine macrossbelt. Atikutaura naye izvezvo here. Apa hafu manje. Panonetsa manje, saka manje unokwanisa kuti patsanurira sei papa. Ndopandoda kuti unyatsopatsanura tizive kuti iwewe ndiwe ani. Alright, again kuenda kuna Mbudziadura. Mati chimko. Right, nachida kubvunza kuti Mbudziadura ndeupi, tazopedza kudaro womboita ndomboonawo Blessing Chimowa, because Blessing Chimowa handinyatsomuzivi. Mati muri kuda kumbonzwawo Mbudziadura. Alright, muda kunzwa chi ndandisonzwa. Wandipindura. Alright, hande kuna Blessing Chimowa, tapedza naMbudziadura, tatomuziva Mbudziadura. Hande kuna Blessing Chimowa. Blessing Chimowa is a God-fearing person. Amen. Father of two. Amen.
Zatopera. The- Muri yeZimbabwe moita muchindiregera munhu ari kundomesera uyu. Andei, all right, andei. Blessing Chimoa, people they will see Blessing Chimoa. We're not follower. They are now beginning to see Blessing Chimoa and Mbudzi Yadura. You know, you've got my kids and someone else. Imi, Mbudzi Yadura, atore munari normal here. Mvunzo nzi imi. Atore normal here face to kana uti. Zakakwana. But you know what? It is what it is. It means to punish and repeat. So, but whenever my followers are now the difference between Mbudzi Yadura and Blessing Chimoa. I think that I cannot explain, my brother. People always see maybe Blessing Chimoa. Say Mbudzi Yadura obviously they are no wakawanda. Because ndinoziva kuti sometimes zvinonetsa mastreets umba kuti hazvimbokuitikirere kwauri kuti uri kuzvifambira mustreet then wosangana nemwe munhu wekuti uri Blessing Chimoa mumwe munhu ari kuda nezvaMbudzi Yadura. How do you switch from that? It happens a lot, my brother. Kuti inini manje advantage anende kuti kana ndambogezawo ndisina maskurubhandi angu aya ndakatorowo serious kamudheni wano wachitoti deti amai wachitoti ababa mauya but unoona kuti munhu unosangana nemunhu wekuti ndiye Mbudzi Yadura ari kuda character yaye, so unozongoswitcha on kuti wanzwise kuti chi ndo zvazviri, right? Because character yangu yaMbudzi Yadura na Blessing Chimoa, these are totally different characters. I've managed to divorce the two. Right. You see Blessing Chimoa. Kana tatopfeka izvi tiri pamberi pekame kana tiri kuita zvimwe zvatinoita ndinge ndiri Mbudzi Yadura. You know kuti ndinomboshedzwawo kuita MC kumawedding. I remember ndinomufesa akambondishedza and the wife was saying kuti iwe munhu wako uyu nezvaari izvi yamai vairwa neni because ndakapfekawo character ndirimbudze but ndanditori necharacter ndanditoriwo MC takatosungawo katai tikatoita zvataiita. Of course majokes munenge muchikireka here and there but unenge usina attire and you have some people kuti ashamwari pawedding yangu toda kuti uye zvako but ndoda kuti uzodini uzopfekawo attire. I also get invited kuma corporate functions, you know, vanoitawo maadverts avo vanombondiengageawo advertising zvinhu zvavo and stuff. It's so amazing, my brother. Saka mazvinzwa muri yeZimbabwe kuti Mbudzi Yadura is not just an actor or comedian. Mbudzi Yadura is also an MC. He does weddings, he does birthdays, he does corporate events. Saka please muri yeZimbabwe, Mbudzi Yadura has already told you his page is my page ake Mbudzi Yadura TV. Munombata pa Facebook, pa YouTube anditika kana muchida kushanda naye. And also I just appeal to the public, general public, being dziri mu UK, dziri ku South Africa, dziri mu Europe, dziri kunze kweZimbabwe kuti guys, let's work nana Mbudzi Yadura, let's support them, let's promote them, especially in terms of kana muchida kupusha mabrands enyu nevanhu vane chiremerera. Aiwa chikumbiro changu shuviro yangu kuti mukwanise kunge muchishandawo nana Mbudzi Yadura, promoting them and supporting them anditika. Right, Mbudzi Yadura, that being said, iwewe as an artist, what challenges do you face as a Zimbabwean comedian, Zimbabwean actor? What challenges do you face? I used to talk about challenges kudara, but I believe that everything happens for a reason. You know, to open, the current one has to close. What we are facing is faced a lot of people. For example, of the late great hero, comrade Dr. Oliver Mtukudzi.
Vakaita mbiri yakanyanya pavakaburitsa songo yanga ina ndafunga dande what. But he's been in the game for years. I think this is the nature of our Zimbabwean public. We don't appreciate our own. Kazhinji kacho tinoda kuzopuhwa maruva kana munazo vanhu vakawanda vakuita queue in. I remember a good example pakafabora. We had now a lot of people wanting to come in and assist pa funeral party. But when he was alive, that kind of help didn't come forth. Then vanhu vanda futi kuzoassociata nemunhu kana achieva zvakanyanya. Munhu aku Hollywood, look at anonzani Tonga Ichirisa. Yeah. Ochang, we've got Danai Gurira. Yes. Start to associate with them when they've done something, batika. That guy, that lady is Zimbabwean. Munomzere ndo ku Zimbabwe because ane chakuita. But time yanga you just taken for granted. But that's how it is. And I think the likes of Taurai Bora, Gringo San, and my manager Elder Para for encouraging me to teach Facebook, YouTube. I will tell you, generation and most of them, they are not doing this. They didn't embrace the new technology, the new way of working now. You could see ndoza kutondokwa kutwa kubasa kwacho. Isusu taingomirira kuti tinoenda ku TV, tichamira munhu akanyora kaketoshedzwa, but time yatare is now time of now creating content. You now have to go to the people. You know, my manager is always saying, you know what, ndikuda kuti uite something, don't just sit. Bika content. Don't wait for people to come to you to settle out with a. People will notice you when you are doing something. Like if you notice these days, and people are loving them. That's how you get noticed. Instead of complaining, you want to grind. Keep on pushing, never give up. You break through later. And just to add on to that, I think iyoyo syndrome iyoyoka, my fellow Zimbabweans, madekuti timbo iregera, timbo ishipira pasi. Because one thing I've noticed, we are good at, most of them are good at bringing each other down. I think it's a high time we should just support each other as Zimbabweans. Chikurudzirana kuti zvikuitwa nemu haazi makwikwiba, ndinoona kana kuvakomana ndazvekuimba. Mumwe akaimba zvakanaka unonzo asoro achinzi ari kuimba unge ningi, but hakunde ningi. Is it always about competition? Why is it always about competition? Aiwa Zimbabweans, ainini ndinongoti we can do better. And that being said, Mbudzi, imagine yourself, toti my days are my ekta mimi kwanga kune social media. Ungadai uri papi? Nikadai ndiri multi-billionaire. Yes, right? Oh, wow. Catch that. On what you've just said, we are not here in this planet for competition. Tese tine a different purpose. Ukatarisa comedians akatange tinawo mu Zimbabwe vachiri kurarama nevakatisiya. Unotarisa kuti vanga vaine zvakasiyana nemumwe, but they are all comedians. Tine katesti kakatongosiyanawo. So the moment we support each other, tinoita sekuti tinozvisimudzira. I'll quote maybe in a biblical way. Yekuti right. Are blessed more when you pray for others than when you pray for yourself. If you support this person, waunofunga kuti competition yako, automatically my blessings anouya kwauri because hauna goal. We are not in a group. Ukaona futi vanhu vachitedzera zvaunoita, it means kuti you're doing something good. Mimi ndinofara ndikaona vanhu vachiacta sekupusa. Those people are not going to be mbudzi yadhura. Vachatobudawo imwe character yakasiyana nambudzi yadhura nekupusa kwawo. But it means kuti you're doing something that people are noticing and they want
to associate with that. So instead of dissing those people, let's embrace and let's know that we are doing something that is inspiring others to do like what we are doing. We are not in Sure. competition. Because let's support each other. Very, very true. To all those who have just joined in, welcome to the Twa Penguin podcast, where you find your voice, broadcasting live from our Bedford studios in the United Kingdom. Not forgetting our proud sponsors and partners, Zimlove. Aiwa Muria Zimbabwe Mamunzwa Tinaye Mkomana Mbudzi Yadura. And Mbudzi Yadura. And Sandakana Zimbabwe, please like, share the like. Izozi. Chimbotepa screen share. Vamoni Mbudzi Yadura. Inga murukumona Mbudzi Yadura. Muda kumona megere. Share vamoni naika. Thank you so much. Ndikona mashares arukuya message murukutepa aiwa. Go to his pages as well. Mbudzi Yadura TV. Munita mchimona aripapo naika. Right. So Iwewe, what advice would you give to a young comedian out there? Kana kuti ka young Mbudzi Yadura karuda kupinda omwe industry yeku actor. What's your advice? My advice to my upcoming comedians, those who want to start this thing, especially when you're from Zimbabwe, it's never an easy road. Zimbabwe is not America, whereby you can wait a chinhu. What you ukaita fame, it automatically translates to cash. It's a totally different ball game altogether. Zimbabwe, what you have to do, you have to have passion for acting. Fangari munhu anotonakidzwa nekuactor. Ndo chinhu chekutanga. Then kana wadaro wotanga kushanda zvinozongoya zvega. Ndinongokurudzira vechidiki futi kuti kufadza vanhu haufaniri kunge wakadhakwa kuti ufadze vanhu. Ini ndaimbodhakwa and ndaifunga kuti kana wakadhakwa ukasadhakwa haugone kunakirwa neupenyu. But after ndasiyawo ndaitirwa nyasha, ndotoona kuti basa rangu izvozvi raakutambirwa, raakuendeka ndiri sober. Right. So we look at a guy Nonzi. Let me talk to my comedians. I just say Martin Lawrence, for instance. All right. Muda kumimiteta. Nyango katwa zvakadini, we are not going to be like, it's a naturally born talent in Mari. Of course, vanhu tinozvarwa tinazvo, vamwe tinozongoitawo zvekushandira kuti zviuye. Zvese zvakangonaka. But you don't enhance your character nekutora drugs. If you're taking drugs, you are only killing yourself and killing that talent iri pauri. So ndinokurudzira zvakanyanya kune vechidiki nevaruda kutanga kuti it's not about drugs. Seek advice from vanhu inini I'm open. We've noticed kuti ndiri kuita collaborations even now with my upcoming artist. That's where you gain experience. You know, in acting also, you learn every day. You know, when I actor, I'm going to learn one or two things from that person. So, munhu wese wandinosangana naye for a reason, for a purpose. Ndinomukudza. Saka tikadero industry inoda patience. Patience akutaura dzoka. Ndiri kutoedza kunzwira tsitsi kana nditi producer. I'm not so sure about the writer, but ndiri kunzwira producer akaacta nemi because quite Iwewe, koti Gringo, koti Madumbe, kobva kwati Firimoni. Honestly, manyaso ndichibvowandudza ipapo kuti mainyorerwa script here muchitoinzwisisa kana kuti maiactor zvamaitonzwa kuti zvinenge zvaiya musoro. Ndikuedza kufunga ndikakutarisai makadaro kuti itimu rinonyatsotedzera script here kana kuti ndezvemusoro wavo. Maifambisa sei ipapo Mbudzi Yadura? Ndinoda kutenda Mwari nekuti I acted in a star-studded drama rainzi Gringo. Sure. Tarisa
zvaranga riri like mataura part of the guys vanga varimo, but takazoita futi vana Bonderai Yes. vakawanda vanga varimo vese vaingonakidza. Saka kushanda nevanhu vakaita savaya ndeyekuti iwewo pachako waitogadzirisikawo. But zvaitika manje ndezvekuti papaine script, yes, but mukomana ainzi Gringo, the late, anga aine chipo chimwe changa chiri paari chekuti aigona kuti akaverenga script aigona kureacta in 7 different ways, but zvichingoreva zvinhu zvimwe chete. Takasvika paextend yekuti writer naproducer vakange vakuti tikapohwa script script vasina basa nabo, script kwatiri yange ya skeleton, yange iri skeleton, so taizongoisa flesh. Saka we could add on zvinhu zvatinoda zviri, but tichinoenderana nemusoro wenyaya according to how the writer had written the story. So even up to now, Peter inogona kungotipa storyline because he's still writing for Gringo Jr. Tongoisa feeling the flesh. So takapuwa that leeway yekuti guys, it's okay, kuiterai zvamunoda kuita. But ndinongotenda Mwari pakuti I did gain a lot from Gringo. Munhu wekuti aiti muri kushuta, muri pakati, muri paset, anogona kungochinja zvamusina kureza, utotanga kutaura in a different way. Ukasangwarira waiseka. And tine mascenes akawanda ekuti they were very difficult to shoot. One example ndeyekuti iyo yadi yekuti wadi kutarisa kusaidi yakanetsa kushuta because taiseka, it was so serious. Wewe kana wakuseka pamwe pacho yazonzwa kana kuti guys behind the camera atanga ungoseka. Then mukatarisa kuti imwe scene yakaseka yandazochinja dressing yangu. Mukanotisa kuti kwa chipo ndandichiseka. Scene yaindinakidza pane padzaiti Gringo paiti ko idzi mambodzi bvunzo here dziri kutaura vanyema. Muri Zimbabwe mundiregera mukomana ari kundiuraya. Alright, handei. Yes. Abata makamera vari kusound wainzwa munhu akungotanga kuseka monzi guys yakatora time kushuta. Ini ndakazongobudikira kuseri kwachipo ndakuti inini baba handipindewo baba ndandipaenda handichitoseka. Mukadzokora sini ndatotadzwa kubatwa nesetsa. And it's still happening these days patinenge tichishanda kuti une mamwe masinza unosangana nayo kuti unongona kungobatwa nesetsa. I remember pane imwe ndakaita naAllen Skits. Pane vanhu vakazotozvinotisa kuti ndakatry kuruma shaya kuti ndisaseke, but you know, I mean, we will also be enjoying ourselves when we are doing this. That's the most important thing. Even kune vari kutanga varikuda kuacta kuti you enjoy iwewe. When you also automatically people enjoy what you're doing. Inini Mbudzi Yadura, to be honest, guys, inini I give credit kuna Mbudzi Yadura. Mbudzi Yadura, you are very talented, my brother. Onozakuti, I'm looking at my upcoming actor now, right? And I think you may kind of nakida recently, and nakaona yako iwe as Mbudzi Yadura. Why propose Amaiva Allen Skits? That's Kiddo Bang. And I'm just thinking kuti for you to incorporate that vanhu vanosangana navo vari kuacta navo vese they are totally different, vane my characters are different. How do you do it? Especially, can you take me through that scene actor iyoyo kuti how did it come about iwewe na Kiddo Bang na Allen Skits? Well, inini I'll just say it's God's grace. Because sometimes ndikati ndinozvigona ndinongotenda chipo chandakapuwa naMwari. You know, pandakaita namama waAllen, yes, takangoti watching Valentine. So patatotina taura ibora junior handi kwaAllen, patamufona zvanza uya tinoita kujeni. Iyo bvangoti handi tinoshutira kwamomzo wangu. So we did maskits atakaita nina Allen na Gringo nacho. Mama wacho bvangu toda kuita something. Patatongotaura kanyaya patangoti ngatiitei. And it came out so well. I was shocked. I remember it did. Allen akandifonera akati kule chinhu chiya chiri kumhanya makarowa basa chichichi. So it's God's grace. And you know what? People even ended up saying kuti ndiri baba waAllen.
after that. Usade kuti chaudisa Allen anoshauda tinoita karohwa panapa. Allen Skits munomuziva mushere. Big up to Allen Skits. Nini namai Allen ndo mudzimai wangu, which is not true. We were just acting. So it means kuti we did so well zvokuti zvataridza kuti vanhu vanoona, but if I tell you kuti that thing was never rehearsed, takangoita tikabva tangodibva changobuda sai tikangotaurirana. So I want to thank God and also the guys vandinoshanda now. There's no fish without water. All my collaborations atinoita anoita futi kuti uve futi even new set of fans, because the moment yandoita naAllen Skits pane vamwe vaingofollowa Allen Skits wasn't mbudzi yadhura ariko futi wotondifollow and vice versa. And also people like you Mkoma Twa Kawanda. Yes. I mean, big up to people like you, my journalist atinoshanda now, because these guys also akaona zvatinoita, they are the guys who go out there and try to publish abasa edu, not even forgetting my manager Elder Para, with the encouragement. I tell you, he's very strict and he has been pushing me to at one time I give up because I could go the other way. Until I remember this year, I said, you know what, Elder, I want to work. And he said, now let's work. So it's happening, and massive support that I'm getting. Yes. Another question Yangobunzo Panaba, which is Anzi, is there a way of releasing my outtakes new permanent actor bye? And it not final product, but competition no better. Is there any way I'm not release I can put I was thinking a final product? You know, I remember the return of Gringo, Tinemang behind Katumbo release, and they became very popular. Was my party not to catch Paranekusek. I mean, we'll be having fun. Kwandiri in any personally, it's no more acting. It's like a way of life. It's like praying. It's like breathing. It's just a way of life. So to make it sake, we are just having fun and enjoying ourselves. And I've noticed one thing, Kuti. Serious man, I have to act. That thing which forgot up and basa, people will not like it. But when you forgot that, I'm going to teach them. But you check on my island church. We just doing Twitter, but I don't know any cars, but I told you I'm much about any story like people. I don't want to get it, so Allen knows a good creator, what I agree, but it came out so well, people loved it. But we just having fun and saying, okay, Valentine, what can we do for Valentine? Let's do this thing. All right. Maria Zimbabwe, to all those who have just joined us, welcome to the Twa Penguin podcast, where you find your voice. I'm your host, Twa Penguin, broadcasting live from our Bedford studios in the United Kingdom. Not forgetting our partners and sponsors, Zimlove, Aiwa Nasit Nayem Komanambudzi Yadura. Guys, please support him. Follow him on my pages. Mbudzi Yadura TV. Anidika. Mbudzi Yadura, of late, I think you've been in and out of South Africa. As it take us through, as it my projects manyo na Shandere, ti gareta gadzirira Mbudzi Yadura. Yes, we went there trying to fix some things, and this also afforded us a chance to meet up with Mr. Enoch Chiwombori, still involved in Gringo, because he's the rightful owner where Gringo and even there creator for Mbudzi Yadura. So we had a meeting with him, chatting the way forward. My projects aripo akawanda. Tineimwe iripo isati abuda yatakashuta. Then we've got a very bigger project, which is even bigger than Gringo the Troublemaker. Yakanzi Gringo Nyama Iripi. We spoke about this project long back, I think about a year or 2 years ago. And we had some guys vakatombeta come in vachida kubatsira, and vakazongoita kakungoti. So this project ingori mumabooks, like I'm saying, it's a big project. Then I remember pandakapiwa script yacho ndichiverenga naInoch tatasangana auya kuno kuzi. In fact anga asati atoenda kusanga.
And when he gave me akandipa ari manheru kanzi unozoverenga wondipa. It was very big. Ndakafunga ndichangoverenga 2-3-4 pages ndobva ndadii ndobva ndarara ndozopedzisa. But that day I remember ndakazorara kuma 3 a.m. ndapedza because ndaingoseka ndega. Madam aiti mongo achiti kwakanaka here, ndaingoseka ndega. It's a very wonderful comedy yakanyora. If I tell you kuti better than Gringo the Troublemaker. So we are looking for guys who can sponsor this. It's a very big project. Ine vanhu vakawanda, ine malocations akawanda, meaning kuti obvious budget yacho also inoti kurei. Kune vanoita zvemafilm, zvisiri zvemaskits, they will understand what I'm saying. So the budget is a bit on the steep side. So we are looking for guys who can help us, and people can also talk to me. They can talk to Gringo Jr., my manager, or Enoch Chiwombori Pachaki about this project for those who are willing to assist. But I'll tell you, this is bigger than Troublemaker. If you notice with Troublemaker, I remember I used to have people from Nigeria, Troublemaker. Come on, guys, let's support very local. We've watched TV. Vachitaura Korean language yao ine ma-English subtitles, and we used to enjoy that. The same thing can happen with our products. So this thing is bigger than Troublemaker. Saka tikaona ma-sponsors, I know this thing chinogona kutoonekwa kune nyika dziri kure. It's a very big cast with a lot of locations, of course, in Zimbabwe. So it's one of the other projects that we are working on. Besides Maskita Tinoita, Tineimwe Irikuya Kanzi Gringo Pakomboni. We are also working on something Gringo Nambuzi Idora in Cape Town, very soon. So there are a lot of projects Ziripo, but Indian education kacho inya mari. But feeling for those who want to assist Kuti, it's not cash that we want. Guys, I can assist you with my cameras, I can assist transport, I can assist you with my locations, I can pay my actors, I can provide food, I can provide my locations, accommodations, editing, advertising, and stuff like that. Kugaza film is not that easy. That's an skill. Yeah, Pakaoma. Channel rakaita 5 million kurigadzira. So kuna vanhu zvisa my film, they will understand what I'm trying to say. But guys, this is our thing. Let's take our country to a different level in terms of exporting also product yedu, the arts sector yedu. Tikaonekwa ku China vachiona product, because what I like about the way Enoch writes his stories, even munhu asinganzwishona, of course pane ma subtitles in English, can understand what is going on. No, do you know a lot of there's a lot of Indian guys that we know you, we saw you on TV, yeah, good acting and stuff like that. They watch these guys. It's something different, something homegrown. But tikabatana senyika, pane kungodonhedzerana pasi, tikasimudzirana senyika, tikaenda out there, Zimbabwe will be on the map. Kwekanzi awinawo award kunzvimbo hombe dziwa awards. Chinhu chinonakidza, chinhu chinoita kuti vana vakawanda vadewo kutora. Entertainment industry as it is, it's one of the, what can I say, ndiyo yandingati inobhadhara pasi rose. Ngada kuzvitarisa, my entertainers, they are one of the highest paid. We are looking at mama footballers, mama actors, my musicians, chichi, ndo vanhu vanonzi vane mari neindustry yedu. But it's somehow not the norm munyika yedu yeZimbabwe. Tinongotarisirwa pasi vichinonzi vanhu vemadrama, vanhu vechi, because there isn't enough support muindustry yedu. But inyaya yekuti industry inogona kutosimudza, yakangofanana nadoctor, Right. yangofanana na politician, was ibasa kuti
tosimudzira madzinza, tinotochengetawo vamwe, tinogona kutoitawo mafoundations ekunzi ari kuchengetawo nhere, vari kubatsirawo vanotambudzika, vari kuchengetawo machembere. Kana tikasapota, tikabatana, tikasapota industry redu. It's a very big industry, but I think we need to change our mindset, especially most Zimbabweans, to really look at it and have a different kind of perspective in terms of the way we view my actors. I think now my universities akawanda munomo ane film and television, my courses are my degree program and stuff like that. It just goes to show you how important this thing is. So I want to encourage my local business people, whether vari munomu or vari kunze kwenyika, kuti guys support us. You know, it's also good kuti ini chandinofarira basa rangu nderekuti harizi basa rekuti umwe munhu anongona kusuwa kuti waita sei asida kutaura mabasa evamwe vanhu. I respect mabasa ese because ese mabasa akakosha, but basa rekufadzwa vanhu ibasa Signore. moment ukaitawo something nyange umwe munhu angaine zvazvichimunetsa anowanawo kalaita moment ombokanganwa whatever they are going through. To be honest with you, Mbudzi-Adura, you've entertained us and you still entertain us. And the industry yenyuika is not for the faint-hearted, and it is not just like what you said, kungoenda pamberi pecamera otomira ototi kurecord and it. And guys, munoziva kuti this is where also people like myself come in, Mbudzi-Adura, kuti as much as Enrico like broadcasting live from the Bedford studios in the United Kingdom, ndo support yatiri kukwanisa kukupayo kuti inzwaika ma-UK fans variko vanga vasingazivi kuti kuna Mbudzi-Adura o vanga vane nguva vasingagoni kuona Mbudzi-Adura. Aiwa, mukomana tinaye ndiye muri kuona uyu. Handitika tiri kukurudziraiwo masponsors vese vari kuno ku-UK. Tinoziva kuti sometimes mune maproducts enyu o vese vane macompanies avanorana mu-UK anosupply kuZimbabwe. Kana muri kuda mabrand ambassadors, there is Mbudzi-Adura. He is willing to work with you guys. And mukatarisa mu-comment section right under Mbudzi-Adura TV, my contact details Mbudzi-Adura aripo ipapo. If you want to work with him, number za Mbudzi-Adura dziri ipapo. Tiri kukukurudzirai mese muri kuZimbabwe, masponsors South Africa vari muno mu-UK, tikuti aiwa guys, ngatikurudzirewo ana Mbudzi-Adura. Because before you said this Mbudzi-Adura, my next question was going to be kuti, do you really get that recognition as a Zimbabwean artist? You understand? Ndokwana chida kuyeko but I think watopindura ukapabata ipapo. And guys, hanzi kana tichiti toda kuti mutibatsire kuti tipei mutisponsor, hatina kuti tipei cash chat. Sometimes any help is good help. It's considered as good help. Vari kuti wakomana ari kuti Mbudzi-Adura kuti sometimes kutongoti guys ndikupai transport ndichakumuvisa from point A to point B is good enough. Vamwe vari kutoti kutotipa pekuactira chaipo kuti aiwa inini munoactira kugarden kwangu kana mumba mangu ndine spare, aiwa yamuacte. Ndo zviri kutaura kuti guys, can you chip in tikwanise kunge tichisupporta maartists edu kuZimbabwe. Guys, ana Mbudzi-Adura vari palevel rimwe chete nemamwe maartists amunoona tinongoona kuSouth Africa. Handiti asi nekuti kuZimbabwe amena kuti sei tisingakwanisi kunge tichisumudzirana. Aiwa, ngativasumudzire vakomana vanoenda pasame level. Kana muchida kuona kuti Zimbabwe ine talent, look at ma-artists mazhinji akatobva kuZimbabwe vari kuacta kune dzimwe nyika. The guys are doing well. They could be musicians, they could be footballers. Saka zvese izvozvo zvinobva nesupport yenyu. Ngatimbokurudzirana, timbomira kusvora. Handitika aiwa tokuti homwe dzenyu dzitambanudze. Handitika nhasi tinaye Mbudzi-Adura. Mbudzi-Adura, tisati tavhara chirongwa chedu, une mashoko here awangochida kutaura kumhuri yeZimbabwe, then toonekana zvedu zvauri kufunga kuti aiwa izvo urida kubvisa zviri pakatikati pemwoyo wako, kana zvauri kufunga kuti madi kuti timbobata necheapapa hatina kutapasiya. But remember, there can always be a part 2 of this interview. Waiziva unoti kudi Mbudzi-Adura? Part 2 I think ndichatoita ndau ya live ndiri right. Hoyo mamunza mukomana tinenge takagara tese Bedford studios naMbudzi-Adura. Right. Nyaya yamataura mambotaura nyaya yema-awards recognition. I was once nominated for
Best Actor Gore. I haven't got an award as such, but I believe kuti man gives an award, but God gives a reward. Amen. So with the support that I have, ndinoziva there's always a season, nguva inosvika. Chakanakira basa redu reacting nderekuti ndinochiri kungoacta nanhasi kubva ndakatanga ndichiri kacheche. Izvozvizvi ndakura ndichiri kungoacta, changosvika pakuchembera pamwe chapesa ndakunzi mombe yadhura kana kuti nzou yadhura ndinenge ndakurawo. Amwe anoti actor haafe. So ndinotenda mukoma nemukana wamandipa zuva ranhasi. Ndinongoda kukurudzira mhuri yeZimbabwe, we don't want to beg, we want to work. Like he said, mukoma wangu, you can advertise your products, you can be your MC pa special event yenyu. Ndinoita futi voice over artist, ndinodirector futi kune vari kune zvavanochida kuita zvine chekuita nemafilm, whether stage kana film, ndinodirector futi. I've directed Gringo Paruzeva kune vakaiona pa YouTube. So inonakidza guys, enda munoiona pa YouTube, munokuwara nekuseka. So my parting shot is, guys, keep supporting us. There's no fish. I mean, there's no the fish haigone kurarama pasina mvura. Chimbomira kuti vhiringidza mastatement ako kunyanya kuti vhiringidza fish nemvura mbudzi yadhura. Usati wadaro ndichikukata kana ndikukatira zvine musoro. Mbudzi yadhura, you don't age, you look the same. What's your secret? Iyo face yauri kuona ika yakatsvinda yasiyana neyataionako, asi tikakupisa pana mbudzi yadhura yakapfeka kepesi uye musiyano chaiwo andiuone. Secret yako chi? Uri kuita unge ndikutoita mbudzi yadhura wakudhara uye asi ndikutoita mbudzi yadhura, and there's so many years atopfuura ipapo. Secret yenyu chi naye mukoma? Yeah, it's true, but I don't look 68. I look Father, ndinoda kutenda Mwari ndiye anochengetedza, ndiye anotipa upenyu hwatinorarama. We take it for granted every day when we wake up. But also iwewo semunhu ndine une zvaunofanirwa kuitawo pakuzvichengetedza. Mwari anobatsira anozvibatsirawo. Ndaimbonwa zvakaomarara ndikaregedza kunwa. Ndakambotamba zvakaomarara ndikaregedza kutamba. So basa redu iri rine miedzo yekuti kana vechidzimai chavanotakuya vega, hanzi maruva enyika haaperi. Ukangogonya zvinokuraramisa. Greatest I'm doing kuma a lot of artists mukore uno munguva ino inyaya yemadress. I would want to encourage my artist kuti kana utori artist une mukana wekusarudza pane vese vanozvikandira kwauri, uchinyatsosarudza kuti ndiye wandada uyu, wobva wagutsikana naye. Kana yeMwari nezvaunoita zvinokuropafadza. Prosperity chaiyo inotangira mumba. True. If there is in your home nemudzimai wako, even paunobuda kushanda zvinhu zvinotanga kungoshanda, because there's happiness mumba menyu. Right. There's you, there's love, which is Mwari futi rudo. So ndinongokurudzira kuti kuzvibata chinhu chakanaka, asi at the end of the day ndangotenda Mwari ndiye andichengetedza kusvika pandiri nhasi. Nekungotaridzikwawo kudai inyasha netsitsi dzaMwari. Tine wakawanda vatakafamba navo vakatisiya, asi Mwari anongondichengeta kubva zuva ranhasi. Saka ndichingomurumbidzawo nekutenda futi vese vanonditsigira nemewo mukoma. Mwari varamba vachikusimudzirai. Amen. Nevamwe mazita manager wangu, he has been there through thick and thin. My family, I can't find suitable words to thank the kind of support they've given me. Even when everything seemed to be not working, I had people around me who kept on pushing me.
And I thank God for these people. I also thank God for this beautiful country of ours and everyone else vanonditsigira vari munyika ino nepasi rose, all four corners of the world. Onamata nekushuvira kuti Mwari ngavarambe vachikupai upenyu kuti murambe muchititsigira. Ndinodaura kuti ndazoparidza zvakapfurikidza. Aiwa, mbudzi yadhura. Mhuri yeZimbabwe nhasi taropafadzwa kunge tinaye mukomana mbudzi yadhura. Vanomuziva achinzi Blessing Chimowa, asi aiwa Blessing hamumuzivi, imi munofanira kunge muchiziva mbudzi yadhura. And mbudzi yadhura tanga tinaye live here pa 12 Penguin Podcast, as much as I'm broadcasting live from our Bedford studios in the United Kingdom. Shrukuti mhuri yeZimbabwe, let's support and promote our own. Mbudzi yadhura is one of the living legends we have in Zimbabwe. Ngati musapotei Mbudzi. He has got his own pages, anditika Mbudzi Yadhura TV, and mukascroll down mu comment section muchaona kuti mune number ya Mbudzi Yadhura where you can contact him, andika it's under Mbudzi Yadhura TV. Musapotei. He can do my weddings, he does corporate events, he can do adverts for you, he can be your brand ambassador. Saka kune vaye vane companies avo mu UK, South Africa, mu Africa, mu Europe, vari kuda kunge vachipusha ma-products avo kuAfrica, kuZimbabwe handitika nemuAfrica. Aiwa, shandisai Mbudzi Yadhura. Vakomana vanoshanda, vanopusha ma-products handitika. Let's keep promoting our own Zimbabwe handiti. Ngatisimudzirane. Aiwa, Mbudzi Yadhura ndinoti uchine mamwe ere mashoko ekuvharisa. Ene ndisandadaro futi ndoda kutenda manager wako. Big up to Praz, because a very hard working man, and I think Mbudzi Yadhura, you're privileged to be working with such a hard working man. And I think team yako yese yakasimba. Even I'm in talks na Enoch Chihombori as well. You'll be coming per podcast, aka Toby Waters. Tichiri kuita ma works kuti tione kuti anouya sei. It's kungoti zvedu nguva dzacho dzinomboti dzunguva zvinodhumana zvinongokanganisika asi achange ari panapa. Vanhu ivava they're very, very hard working. Saka ndoti Mbudzi Yadhura iyi Mbudzi, any last kana kuti last kana kuti chitangidza last words kuti uchitiudza tivharise Mbudzi Yadhura. The hardest journey is the one that you don't act. Right. Thank you for this. Love you. God bless you. Thank you so much, Mbudzi Yadhura, mhuri yeZimbabwe. Thank you so much for watching live. Aiwa, ndinovharisa zvangu ndichingoti thank you, manga makati supporta. Continue sharing the live. Ichiripo pa screen ipapa nditika tichange tichizoposta ma reels and everything. More support Mbudzi Yadhura and keep supporting us till we meet again. God bless you all. That looks great. Here's the finalized version for clarity and flow. Welcome to the 12 Penguin Podcast.